advocate Fadzayi Mahere vobuda vachirumbidza Bulawayo Mayor David Coltart zvisinei nekuti kumashure uko akambobuda achivacriticize achitaura zvaaida pamusoro pavo, asi apa nhasi ndiri kuona kuti nyaya yacho yabuda yakati siyanei nezvinenge zvakatarisira kunzwikwa kune vanhu. So panapa pachidziro chavo vakanyora vakati listening to Mayor David Coltart's interview on ZFM Stereo, he articulated a coordinated plan to address the water crisis in Bulawayo. In addition to fixing matters of sanitation and cleanliness, it's important for him to get all the support he requires to ensure the rehabilitation of pipes is carried out and a new dam is built. Ethical leaders with clear people-focused priorities is our best foot forward to take Zimbabwe forward. Ndo mashoko abva kwavari vachirumbidza vision kana kuti muono une murume iyeye anaitwa David Coltart wepaBulawayo. Muri Zimbabwe ndo imwe dzenyaya dziri kuitika muZimbabwe iko zvino zvikusazivo kuti imimi munoitoro sei nyaya iyi.